So Comic Elders finally revealed his parents' house, and a lot of people thought it's his house, but he later on disclosed kuti aiwandepewa bereki. I think paitika confusion yekuti anyora kuti home ndobva vanhu havana futi rapta yakapaka ipapo vanhu vatoconcluda kuti ndo imba yaComic Elder, but it's part of $150,000 yaakapiwa. Akatengera vabereki vake imba ndobva atenga yake futi imba, saka 150,000 yaya yakaita zvine musoro, because akatengera shamwari dzake 2 mota ndobva apa dzimwe shamwari dzake ma1000 vamwe vombo wapiwawo mari and then ndobva atenga imba yake nevabereki plus mota 2. Ndofunga akatosarawo nechange imwe. I'm not so sure kuti iye akatenga kupi, but akadisclose kuti akatenga imba, and imba yaakatenga akaisa maloja because it's high maintenance. He cannot stay mumba inodhura. Pane vamwe vanhu vari kutoti hanzi anogara ipapo nevabereki pamba pevabereki. I'm not so sure about that, but ndo zviri kutaurwa kunzi mufana anogara nevabereki. Haana kuda kuita kuti ndaona mari ndakuda kuita move out, ndakuda kutoita sei. Aiwa, hanzi mukomana wacho akaona kutoti panapa I cannot just leave. I'm still 23. I have to put my house in order. Ndofana kuzobva pamwe ndaakunoroora here. I'm not so sure about that, but hanzi mukomana akainvesta hake 150,000 akabva atongwara nekutongopiwa mari ipapo. Pana vanhu vasiri kufara zvavo nenyaya yeimba iyoyo. Pavatanga kunzwa kuti aiwa imba yake, vamwe vakatanga kuti mari yacho 150 ndo zvaikatenga here, chiko mukomana uyu haana kuda kufunga here kuda kutenga imba chaiko kuno like kumadeldel. Why akaopta kunotenga imba diki iyoyo yekala yemba? A lot was said. Handizivi kuti tingati jealous here kana kuti chii, but I feel like people have got I feel like my feelings evanhu are valid, because let people express how they feel, because nyika yedu kaika iri kunetsera kuti vashoma vari kungopiwa mari dzacho idzodzo. The rest of the people, we are suffering. So vanhu vakaona mukana wekutotaura, aiwa regai vataure zvavanoda and express how they feel pa 150,000. Ndopa unonyatsonoti aiwa vanhu vachiri kutongofila kuti panapa isusu totodawo kutoitirwa something negovernment yedu. And then let me just finish off necomment iri panapa. Hanzi zvavo vane maconnection neZANU-PF. Vamwe tiri kuno kwaChirumanzi kwatichipiwa magalo nefertilizer nembeu pamwe pagore. Vapedza votivhotirai Mnangagwa, apa nzvimbo yacho haina maguta. Mukunzwawo vanhu vari kutaura kuti zvavo vane connection. Isusu tiri kuno tiri kungonzi mukapiwawo kasaga, mukapiwa ka1 pagore. Zvapera vokampena voti chivhotira isusu. Aiwa zvinhu zvacho votonoti life has no balance. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyai vasota subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.